takane opanda takane opanda jaira mu basi kuti jaira Ngoterera nyaya. panachando kuterera baba panachando opanda jaira opanda jaira Ndine nyaya ndinayo. kwakanaka Andizi yangu kuti uchaitambira sei asi unofanira kundinzwisisa. Ndinoziva hangu kuti tatakavimbisana mashoko erudo ekuti tichange tingori tu tichapadzenzwa nerufu. saka chichanetsa zvekuti takavimbisana kuchengeterwa nyenyu pachikwete gagagagagaga mutaura nyaya yenyu ndonzwa kana yenyu inofadza ndofara Zviri right. Saka ndiri kufunga kuti ndichitokumbira kwauri kuti ndakuroera mumwe mukadzi. Baba angu shumba munondishura here munondishura Try to understand. kotendekondesene chi chichanditokondesene pa chichanditokondesene mukadzi unomisa pai Ona. indini vandishora nawe nesinondishora chichandishora unondorora mukadzi pana Zvakawanda zvandisi kuchaona kana mumba chaimo yemukati. kuseka nhamo serugare Handisi kuchafara nazvo. wakadii kutaura neni makadii kutaura neni makagara neni pasi mai rudo Nguva zhinji handisi kufara nezvakati aiwa ndinotaura nyaya iyi. Nguva zhinji unenge uchingoti musana. Saka ndakafunga kuti dheri area runoti musana aurwadzi handiti ndo ndinga ndiri kwamainini. saka inini kana musana uchirwadza moenda kwamainini ndoranipepewa nani musana wacho ndoranipepewa nani imi mochine muchifadai kukoko inini ndindochirwa musana nengu uchirwadza imi muchifadai Unoona kuti pavanurume ka haumbozvinzwisisi. chiita ndisinganzwisisi Handisi kuda chiita ndisinganzwisisi handisumboda kuzwa kuti waraiti musana wangu warwadza ndati nhasi handisi kukwanisa kushanda muimba yemukati musana warwadza moenda kwamainini ini ndodorora musana usiku hwese musana uchirwadza ndikutokunzwisisa. imi muchichifadai hapana kana muri kuti mudorora mukadzi mukunzwisisa chi chicho muri kunzwisisa ipapo zvese kuti handikuzvinzwisisa handiti but handisi kuda hangu kuita chiuri handiti uyu muedzi wamuri kundibvunzira handisi kuda hangu kuhura. nyaya iyi muedzi yecheko muri kunditsvaka chaiko chaiko handisi kuda inzwaka chingonzisa handisi kuda kuhura. zvakasiyana chii wakusi kuhura hakusi kuhura here orit musuwo muchaenda kwamainini maroora musachaenda kwamainini saka ini ndotsvagawo zvavangu ndotsvagawo zvavangu mukadzi wokuita sei zvakanzi murume umwe mukadzi umwe saka mukadzi mune mukudi ari kuita sei pavanhu vairi munhu ichatondewechi apa ndopanditaura kuti imwe sungano iyi imwe inoputsika imwe ichidini imwe ichitara. handidi maoko angu atsvuke ropai handidi ropa mukati memaoko angu ini handidi munhu afire mumaoko mangu ini but chingonzwisisa iwe handidi kuti munhu afire mukati memaoko angu edza iwewe kana mukadzi wako muri kuita kana kuti mese inzwaka mukadzi wangu muri kuteerana nditendere munhu kuuya pake pano iwewe nemukadzi wako mese aiwa handidi medzo handidi mai mwanaka ndiri uri kukwidza fogonya yangu ndiri kutokudai uri kukwidza fogonya yangu barudo aiwa ndati baba ndo kukwidza fogonya yangu handidi zvokutaura nzwisisa kanchiko sinzwisisa handidi zvokutaura ndiri kukwidza pano nhasi usingada kumwe kana usingada kumwe uri ndiro rangu mukumu kana uine munin'ina ndotaura muna mainini aya unyatsotereterera kunyatsoteera zvauri kutaura zvine musoro here iwe ona inzwaka ona ini ndakuzokutaurira manje nditi ndisingandichida bhosi ndiri kuzama kunyengerera musadondijairira mazvinza aiwa musadondijairira manzwa musadondijairira mazvinza makundijairira manzwa mukundijairira mukunzwa mukundijairira manzwa hazvidi chii nokundiudzira mukadzi panapa inini fungwa ndine simba rakuti vapo mukadzi inini inzwa ndarimira unzwa chimboteerera zadondijairira unzwa ndiri baba ndine zvanino aunoziri mukadzi kana usingachandi buda uende kana usingachandi akubuda
kukuramba ka andisi kuzokuramba kana nera chimbotamateera munhu nyendi kutana chai nabo kutana chikunyengera munhu apana kunyengera ndati apana munhu ari kuzola pana ini manya kuzoita madecision aya kai ndima decision kana usiri pana kana unoona kazinobuda andina munhu ari pana aiwa mutopudza whether mningi nawo kana tumwe munhu apana munhu ari pana apana noya pana mutopudza inzwa apana noya zvada kuchiita manje no ndinoda kuona izvo ndinoda kuona ndine madecision apana ndizemba mangu munhu apana kumbira andina munhu anokumbira whether wakumbira whether waenda apa muri kuita mese whether kana atari kuona tutora munhu tangane kana tangane unijairira munhu basire kundijairira nyaya apana chandiri kuteerera mangwana apana chandiri unijairira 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 ndikuurayeni ndina munhu anoyapa ndina munhu anoyapa zvokusekerera usaindakia kupedzisa ndozviita kuti anokurekurere ndine gani futi chifura ndokupfuura imboaine munhu izvozvi ndichiri kusere kuti hapana munhu akuya ndokupfuura imese makarara ko zvaunofemedzeka ndokupfuura ndokuchuchuchuchuchu goni aiwa funga nezvazvo hapachandi kufunga hapachandi kufunga izvo ubenzi wavo ndo inotogara mukadzi womba undijaireni